I'm sorry. All protocol observed. I'm sorry. Takamira pano. Ini ndinonzi Chipo. Uya anonzi Abiba. Sevarora vaMbuya Mashingaidze. Uya Vesta Mashingaidze. MC what? Two things. Either you speak or you sing. But throughout Mbuya was a very stubborn woman. And so we are also very stubborn, Varora. And so we will do exactly what we want. And therefore we shall sing first. Because it was our culture. Vaizoti Varora vangu huyai. Apa vanenge vakatikunda kuchena ikona zvekutamba. And isusu vatitaura kuti do not worry, your time will come. Saka tiri kuda kuti tibatsireiwo, tikuimbirei song national anthem yekwaMashingaidze. Makasimuka to honor Mbuya Vesta. National anthem iyi hymn 169 inonzi hakuna zita kunga Jesu. Hakuna zita kunga Jesu, kana nekudenga. Hakuna rimwe rakadaro zita raponesi. Yesu tinoda kuimbira Jesu, tichimupa mbirira kuti atizizita rinokunda iri Jesu, Jesu wakaite nyasha takamukanganwa wakatienda zvako mwana usazotadza Jesuwo. Tinoda kuimbira Jesu, tichimupa mbirira kuti atizizita rinokunda iri Jesu. Jesu wanoenda nesu kwese tinoenda. Jesu wanotibatsira muupenyu hwedu. Jesuwo tinoda kuimbira Jesu, tichimupa mbirira kuti atizizita rinokunda iri. Hallelujah. Mazvita nekuimba zvakanaka, nokumbira regerero MC. Mazvita nekutiregerera. Chii chatingatauri masikati ano pamusoro paMbuya Vesta? Chii chaungatauri newe Abiba?
chinhu chandingataura, mai vedu was the pillar of the family. Vaibatanidza mhuri yokwaMashingaidze. Kana nchiti mhuri yokwaMashingaidze, tiri kureva clan yokwaMashingaidze. Chandakadiscover namai vedu Vesta ndechekuti havana kuti uyu muroora wekwangana, uyu mwana wekwangana, vanga vachingokutora. Vamwe havana kutoziva mamiriro emhuri yavo, havana kuziva ini nasisi vangu kuti takamira sei. Tinongobatanidzwa kuti tiri varoora vani vaVesta. Saka tinoda kutenda namai nelegacy yavakatisira. Very good, my name, well spoken. Mbuya Vesta, imbokuudzai zvangu. Hey, papa nenyaya. Mbuya wangu asingadi vanhu vangori mediocre so. And waitoziva kuti pane zvavanoda zvinoitwa negwara. I suppose semunhu aipinda United Methodist, it was all about methodical for her. It was critical. Saka isusu kuti tizoziva manje kuti shashai tine winners say, we would always go and say, apa toita say. And she would feel very good because she was teaching these two young women how to raise a family, how to live in a community, how to pray. Hence vakatiudza kuti amuzouyi pamba mukasuda musina kuimba rwiyo rwokuti hakuna zita kunga Jesu. Ndakaona mbuya vachikwana pamazera ese. Vaiti vana vehanzvadzi dzavo dzakunoroorwa. Sore yenyu mbuya Greta nambuya Maswa. But vese vaizouya kuna mbuya Vesta. Chikonzero ndakachitsvaga ndikaona kuti because vana vakawana wisdom yekuti shashaika, will say it as it is or as it was, and you would follow that. And naizvozvo ndakaona dzimba dzana mainini vedu, vana mainini Jakachira, vana mainini vese dzichibudirira pamusana peadvice yavaipiwa natete vavo. Mbuya waiti uchisvika zvataurwa naKudzai, mbuya vaibuda vosvika vaikuhagira apa COVID or no COVID. Asi vaizokutaura kuti tiri kunwa zumbani, tiri kunwa artemisia, tiri kunwa takazenge, handiti zvese izvozvo vaita. But hagi vaikupa sekuru vaita tavasharukwa sekuru vaizokupa chibhakera, but mbuya always hagi. So nhasi tiri kucelebrata mbuya upenyu hwavo. The most critical thing chandinoda kuti mubatisise about mbuya. She prayed, yes, she went kuma funerals. She was very concerned about this man, this handsome husband of mine. Because, in fact, it's a miracle, Mfundisi Madzire. Because every time he came to see them, vakotsira varota hope. And then Mbuya would say, Tapua oye, unaita uchizorora mwanangu, basa riperi, asi upenyu hautengwi. Then all go, mom, dad, and then he would go and then he would sleep and then he would go. She was so concerned about this beautiful princess. Tsitsi unondomanya. Ina aregere rudo uchingu, mwana wake. Leave Rudo to run around with a baby. Tell my fans, my city. Ngezi zvaraha kuti rakurora iye tapuwa ungabvumidza ngezi kuti rirore mwana
And you know, no time for this up for me. And then, Madam Chairwoman, what can I say? She didn't speak much of you, but she spoke about him. Oliver this, Oliver that, Oliver. In fact, I am to Oliver. And Mkwashamtas. Mkwashamtas at this. Mkwasha. Never asked for not to eat away ni. I don't think Mkwashamtas. That's all the person that Jai and Namada about Mkwashamtas. I want to not watch you bomb roar. It's okay. And then, Patrick Queens. Patrick, one thing that Mbuya was so, if there's anything, maybe it's on one way, don't dara or it's not what it was at all. But Wagagazis, Pakuya na Chennai. Honestly, Mbuya was so happy. Wakafara, because Patrick Queen, system you put to know where they can angle to patch. If you're thinking maybe Chennai behind the Chennai, not in the UK, and Patrick. At Baku Airport, Uno Boya, Kuno Mashingaidze, instead of when I come make it with but no Mashingaidze, what was here London? This time, I walk up corner. Thank you very much. And then, sweet Chennai. I want to the message morning Chennai. Chennai, up. Yes. That's last Mbuya Vesta. Look at the smile. You know, Mbuya in October, after 1 week, that Chennai came. It was a secret. Mbuya said who didn't both know Kuti Chennai was coming. Sagainda kunovatora. Apawaira ndavanyepera kuti ngatisangane nogrindo tiite prayer Thanksgiving because Mbuya wangu wapora. Nino Aldevo wangu watoti Farao zvedu kuti tifungidzire kuti Mbuya wakora. Handidi. So ndege yakadelay somewhere airport ikoko saka nguva yandakapromisana neava yakapfuura kwakuenda zvavo kunobata maoko kwavo kaenda ndaka it is well and I. So takazosara. It was a good thing actually that these two left because zvakasiya nguva yekuti sekuru naMbuya vaite focus on their lovely daughter Chennai. So takasvika vakabva vabuda because vanongoti motokari yatenderera vobva vatobuda uya kuzogashira and they saw Chennai. Honestly, you don't know how happy Mbuya looked that day. Mbuya vakafara nasekuru vakafara. That week yavakapedza naChennai vakazomuperekedza kuairport the Friday yacho vakati kuna tete Chennai iwe izvozvi dai wakudzokera England uchinotaurira mafriends ako kuti ndakaviga mangu dii. And we all laughed because we thought Mbuya vaindotaura zvese. But I guess Mbuya somehow vaizviziva kuti it was time yavo naChennai was probably the last time. We thank you Chennai for coming to give Mbuya that pleasure of your presence. Mbuya loved their grandchildren, all of them without favor, without what. But I'm seeing mega food. But this goes, why I want to say this in front of everyone is that Chinjai Kuita Queen, because you lost out time, because you are in Zimbabwe, the others very outside, but now Mbuya is gone. Regrets, yes. But there is no acknowledgement. Sorry, but improve. You can mend your relationship and improve and love Sekuru and look after Sekuru. Finally, all right. Pekupedzisira. Even Mfundisi Madzira, Mfundisi Maindiwa naMbuya.
ndaizoti Mbuya shamwari yenyu mai Madzire asi wamboya panosu eho but Mbuya waisapinda mbo ukasadya. That was not part of Mbuya's culture. Waidya, wairongedzerwa, maenda kunona vanorwara, maendeswa kurufu, maendeswa kunochata, maitiswa anything that Mbuya felt in her heart kuti ndizvo zvinoda kuitwa, maitiswa izvo. Chekupedzisira ndechekuti Mbuya vaiziva zvambotaura baba vati kuti vaiziva kuti sekuru havane vana vakati uyu mwana wacho mwakazororwa nawakati asi hazvina kuzoita zvakanaka ukazoenda panayo akazoenda and meanwhile you're just like but vaizobvunza mubvunzo pamwe rimwe zuva kuti handiti unozauya mainirayo vekumbare iyo ndevapeo kwamaizaiwa nayo ini ndiri kufunga kuti Dabi manje wakutaurwa I have no idea kuti vari kutaura upi Mbuya vaiva Mbuya loved hama dzavo. Mbuya loved hama dzavo. Sekuru Denzo maishaishira mangu. Maisadaira foni yavo all the time. But Mbuya vaizodaira foni. Sekuru vozotaura natete vavo. Saka isusu yedu tirufara maini naBhiba kuti bhatani remushauno ini ndinatombea Mashingaidze tarisaiwo henyu ndiomberere maoko but tiri kuti hedu isusu takadzidziswa kuzoitawo mamisteki kana kusara topunza misha iyi utera hwedu but kudzidziswa takadzidziswa kudzidziswa takadzidziswa. Mwari ngavatibatsire, Mwari ngavakukomborerei nekuteerera nepyaozotunganira mazvita. Mazvita ana mama manga muchitaura ndio anonzi ma.com manje. Naona kuti manga mune data. Regai pamukana ndichidedza vazukuru Lincoln na Joyner vachiya kuzotaura.